zifamba. Nifuna kuyamba na iyi. Panapa tine mhuri mbiri panapa. Sasa tutanga nemhuri iri panapa. Uyu ngakhala na mbumba zake. Iwe chimbonogara ako apo nemhuri zako iwe. Mbumba zako ngazibwera. Hama dzeuyu ngadzete dzinogara pedyo nemabhodhoro apo. Sumbuka ako muchimbonogara pedyo nemabhodhoro apo. Zvakanaka setu. Tekai. Chikuyanzu mune matako. Ai. Yakanani basi. Oh,
Tekai, ukuya nzungu. Chukuya nzungu. Tekai. Chukuya nzungu. Tekai. Tekai. Karavani. Sana kachigara yenyu baba. Imwe karana. Imigara hapa zukuru vakatarira. Vakatarira kumakanizwa. Sasa zukuru pisa heti yako padara papeko heti. Chitofu yandikanga ngana hapa ndichamanyazi. Yoni ngani hapa nchakuipa chitofu yake. Iko zvinonda kacherechedza dare revana varinondipa kunyara naro chaizvo nokuti dare racho here rinonyadzisa iri. Harina kumirawo zvakanaka dare. Ufiti unango ufiti warivridade padecha. Uroi hwavava, uroi hwavanoita pachena chena, uroi hwechokwadi hwavanotoita masikati machena. Pakuyamba kubwera mamuna adapatiwa. Pakutanga kuuya kwavakaita vazukuru vamurume akabatwa. Adaita kuti mamuna apatiwe mkazi. Mukadzi ndiye akakonzeresa kuti murume wake abatwe. Yokunama. Kunyeba here mukadzi? Achiro kwazvo. Hausiri wakabatisa murume wako? Kunama here? Ndini akusi kunyeba. Kunyeba here? Mani wako? Iwe chii chako? Amwene kwayo? Mai. Ndimai. Maoko! Ndafuna kunyimba nyimbo. Ndaida kuimba rwiyo. Asi ndachita soroti. Asi ndakoniwa kuimba rwiyo irwo. Nkani hapa ya kuipa chitofea. Nekuda kwedare revazukuru ava idare rakaipa randisamwisa. Iwe kimabwinomva? Hatina kumira zvakanaka dare revazukuru. Kani umvona uyu? Nhau yese yedare riri papa iri kubva pane muzukuru. Imwe? Naime vazukuru. Kani nhau ya chinchino? Nhau yedare ratoda kutaura panapa harisi dare razvino uno nderekare. Mkucha kare. Nderekare raane nguva dare. Zvidachitika pana masiku. Pane nguva yakareba kubva paitika nhau iyi yatoda kutaura pano. Iyo idachitika rivridade. Nhau iyoyi nhau yakatoitika zvemachokwadi asi aikana chitafia wonde chita. Asi uyu muzukuru kubva kumashure kwesoko nhau iyi airamba. Mamba fara muri kunzwa vazukuru? Apa nini ndicho ati Tashu ni nyariri mimba. Zvino inini ndinonzi sekuru Tashu, handina secret vazukuru. Handirege dare chipo chamaoko. Chipewo mucheka wematare watateguru. Wehanga. Chichena chipo. Une ruvara ruchena nerutema kurutivi. Une black and white. Azangana kuona ya chabwino rivridade. Ndikuita manyazi. Hazina sekuru ndiri kuda ndashedzera mucheka wangu kuti uye nekuti ndiri kunzwa kunyara. Nedare. Kasha ndifunike. Hanzi regai ndizvifukidze. Ndiri kunzwa kunyara se ndisina kupfeka saka ndipfeke. Ona laini mwana iwe. Ona iwe ndaire vana ye. Ore rindo laini mwana komana. Rindo ndaire vana ye. Ona ndine mwana kumosa. Amaye. Laini kakona. Ona ndine mwana komana. Manuere. Machana za sekuru wangu manje. Kone kuita so mani.
Zvamunoita zvakaipa unesekuru wangu mashungurudza mani. Zvamunoita zviita zvikuru. Vazukuru. Torerewo butera sekuru dona. Ndiani ngawaliyambutsa we? Dindingwe. Ramuka. Simuka. Chipo cha maoko. Apa fara mfuna kuleva ine refrigerator ine ndikuleva ine ndine titasu chitofeya ki. Chandikuda kukuzivisa mzukuru, chandikuda kutanga kukuudza kuti uziye ndechekuti ndiri sekuru Tashu wazvinzwa. Ngani yako udachita pa refrigerator. Nhau yako yaukaita iwewe, inhau yako yaukaita zviro kwazvo nechokwadi. Bani unabata maporo iwe. Ndiani waukabata zvomburugwa zvomburugwa? Zita ndiro ndisikazivi. Chari chachitika? Chii chakaitika uzosvika kubata munhu zvombo zvake zvomburugwa? Takanga tibva kutownship zuva ranga rovira. Ndizakasatati bva kutownship. Ungapfeka zvirere zani? Wanga wakapfeka zvakaita sei? Iwe ungapfeka kanhu kasvika Wanga wakapfeka kamini ke? Ndatakapfeka zvinhu zvakadai so. Aya iwe. Angara vaso. Hanzo wakapfeka ka bump shot, Kamkandanyere. ka bump shot kamini. Chaiko kaitoti kana ukasimudza maoko kudhara dzainetsa waitoonekwa pendi. Waitoonekwa pendi? Kudhara dzainzi. Ungapfeka kanhu kamkandanyere. Kana chipo. Sofe hanzi nasekuru ndokakanzi kamukandanyere kekuti varume kana vakaona vanonzwa havi yekuda mukadzi ndokanga wakapfeka kai kekuti ukasimudza maoko so pendi inosara kuoneka pachena ndokanga wakapfeka chipo cha maoko Kute mazama ndo wandiraponyi. Ine ndasiyana chimokandanda. hanzi nasekuru muzvizive kubva nhasi takasiyana tsika mutanda asi tsika mutanda sekuru amazvinzwa here Ine ndine nyabezi. ava tategura ing'anga svikiro Rireva refrigerator. ing'anga inotaura chokwadi isina chihwande mwande Nawe kupomera muntu. sekuru ava havanyepere munhu Nawe kukatidza muntu. sekuru havamanikidze munhu kana kuchisidzira Tawira. kuti munhu davira zvausingazivi kwaete havaite izvozvo Tashu ndaramba. sekuru Tashu vazvipokana Penangwe mu refrigerator kunja chitofeya kiyo ndichita penango kuponi ine ndikuleva chinchino ndine refrigerator Tashu. kunyangwe munhu wakadi pamwe uri kupi kwaunenge uri uchinzwa nezveng'anga uchinzwa nepasiriripo nhasi ndakuzivisa kuti inini handisitsika mutanda ndiri Tashu ndinotaura chokwadi uye ndinobata matare chaiwo anenge aripo Aba anango mufuna kuchoka pa refrigerator anango mufuna kuchoka. Vazukuru vangu mese muri panapa imi vamwe munoda kubuda yenyu pamavhidhiyo apa vamwe hamudi handiti ndizvoka asi mukumva asi muri kuzvinzwa kai gura machidare funa kuti vantu abve kuti pana vantu hanzi ndasiyana vantu muntu anzi papezera muntu dzira kuipa pabwera vantu vawiri kubvumira kwamaita kwanasekuru ndikuda kuti ruzhinji rwose runonditevera ruzive kuti dare randiri kuita pajekerere pachaunga chevanhu vamwe vanoti panobudiswa chokwadi kapa vanhu pamwe vanhu vanenge vari vaviri vari vatatu saka ndoda kuti nyika dzese pasi pose vanonditevera vazive kuti pane chaunga chevanhu chete ngono zvangoipira kuti masangano vamwe hamude kuonekwa pamavhidhiyo vamwe munoda chitofeyaki handi ndizvo era zuva menyere mpuruna meteo chitofeyaki
Zvakanaka ndinotenda muzukuru. Uyu ndofana amboreva kana pakamupake indikareva ndichaguka. Saka uyu muzukuru wekupfeka chimini uyu achizobata murume zvemubhurugwa achizvidhonza ukadati ataure wegani mafambisiro akaita zvinhu zvake nemadhonza. Uyu ari ndachiwa grosa. Uyu ari kuti aibva kumashops. Stopera. Ndizvo. Reva. Tangira ipapo kubva pawaibva kumashops. Kumagrosa. Muri vangani? Nani? Nani nifungai. Fungai ari bodi. Fungai uri kumachangani. Kumachangani. Kuchiredzi. Saka pane zidondo ripo pane nzimbe. Panipo paigara vanhu vaivharira vanhu vachigarira vanhu vachiite basa iroro kututurire mari kana kuripa vanhu. Saka topfuura nguva ine yanga isati yatombosvika takanonoka kubvako. Totopfuura tinomhanya. Pakatanga kuti kumagrosa maibva kuita tani. Kumagrosa maibva kunoita wakapfeka chimini chakadai. Kwakune function yei? Takatumwa ndaituma kutera mari andaida kuya naye kumusha. Amwana makore mangani? Ndasvitsa 14. Ndasati kudai kuda 13 kana 14 iri. 14 years. Nguva yare. Abari makore mangani? Because one makore mangani? 67. 67. Ini yakatika ona nyanda tora yakatika ana 14 years. Buza shona. Pane 50. Ini tata kurutazo nawe yana kutaura ini pano ndira 20 years chita basa. Uyu papa angasala suka 14 years. Apane 67. 67. Nyanda kubara para pande yasi. Apane 52 or 53 years. Move fara. Ago. Iyo zati nakamuroi kako manje ine ndini nengi ine ndifuna kuita chani. Abare. Vazukuru. Chitafeonde vai ndoko tsokoro. Endera mberi tinzwe. Saka tapfuura ipapo pakabuda munhu munzimbe. Akapfeka zvakaita sei? Wakapfuura achimhanya kwaundopingidzira mberi. Akapfeka zvakaita sei? Akapfeka zvakadii munhu iye? Kuchacherekedza zvoko. Angaende scotch dziya dzemavelvet dziya. Kuchacherekedza savanhu vangavotya tichizoti panzvimbo pacho pakati. Yembe utaona kuiona masima. Yembe kutaura kuiona here. Yamasquare. Masquare kana mascotch acho kana kutaura. Mascotch kama square. Saka tamhanya kudaro. Hatizivi kuti mwauri mberi. Saka mwe zvaanga ari mberi kudaro. Wemberi wakati mai we. Ndobva ndamira kudududza kwakutoona kuti hakuna kwatinoenda. Saka ndakamira mamira ndakaitana. Wakata stance. Zvandakangoita. Action mauto. Saindo mamira ndakaita. Iri kuti ndijambe wokumukana. Mukana mune mvura. Kuti ndiinde muuye kamunzimbe. Munzimbe. Kwakuona kuti hapana ingamira saka ndakamira wakutsima kudai. Wakaita action mauto. Amira Saka wakaya yakati ndi. Amira ungambota boxing. Wambotina boxing. Ndinasungu kwako kuti kubva kumombe. Wafuta mombe. Okay. Nishoma. Okay, ande ndovomira wakadai. Wakatenza. Saka wakati ndeipi. Ndikati yakaita sei. Okay, ande wakati yakaita sei. Ndukanzi mari ndikati handina mari zvikandichire chaunoda kuti ndikite mukadzi kana kuti. Mari. Ndikati tandikuuraya. Ndikati ina handikwani kuti nditwe mukadzi newe. Size yako. Ipapo ngwaye ungamborowa sinire. Ungombojiwa bota. Ungomboziva murume here panguva iyo. Ungwasati. Ndakarorwa nomurume wangu ndisikazivi murume. Okay, ipapo ungwari virgin. Ande kisokoro. Virgin ndatinoda. Ndobva ndamira. Saka wakasimudza gumbo rake kwakuda kundida iso. Kuteka manje. Ndakurova ndare. Ndakaramba ndakatsima. Ndobva ramba ndakamufananidza so. Wakati ndamukurira. Saka mai nifunga yako yakadzoka. Iye wada kundiita mbunde so ndokudadudza. Mai nifunga ndoku awabva akaita zvokunyangira. Iye ndo paanditora makombo kwakundimusa kudai kwakuda kupinda mukati mangu ndikati izvi zvinhu zvaninga zvikwani. Izvi tombotamba nini. Kusimudzawo maoko angu. Somunhu anga atobvisa zipi. Iye angabvisa zipi yake. Atobvisa chimwana chacho chatoapa zviso. Chimwana Chimwana. Chimwana nochi. Chapuroti chatoapazhe. Ndikati izvi kuti ndivhinyuke ndingati kana chiregai ndione kuti unosvika sei. Saka ndakazomutaimira kwakundobata vana sekuru vacho kudai. Vana sekuru vaviri pasi vai. Vana roka kwakubata 1. Ndakambabata kwakuti hwi. Ndichikuturira uko. Kuti wakazobiribirika achidzoka mukanara. Pandakangoti barabara yapo ndamhanya. Akabva adonha mukanara. Handisi wakasara wodonhera mose munhu wanga wotya. Ndobva ndabuda ndobva ndapwinya. Mai ndobva amhanya. Takamhanya. Takandosvika kumbazi yarakadai. Zvaita sei? Tavhuringidzwa pakona. Saka vatete vanga vototeera tizokuti kona iyi yakadii. Yakashata. Pane mupurisa wapamurungu ipo wanga vototeera wanzoti vana vaendo. Takatosongana pabhedhi. Saka takasvika tina mafema vati tikati tatavhuringidzwa nei navanhu. Ndobva tasvika kumba. Ndobva tagara hedu.
right iwo nyatsotaura mkwere apa ndana neshona inonzwa wazukuru nai nyatsotaura iwo kuti iwo wakaita sei nyatsoto chimbodzokodza mumashure apa pakuvhura zipa apa ipapo ana kupabata iye wakanga wakapedza kudaro akaita sei usatavhura zipi chichakaitika oenda pasatavhura zipi ozovhura zipi iwe wanga ukamira sei yakaita sei saka pakavhura zipi zviro zvake zvatomira kare here zvaita sei kuchachatomira zvatomira kare iye unodai indojambise kupa unodai indojambise zviro zvazvamira sei saka chiro kachachatovhurwe zipi chati nichatarira kwandiri kudai chakutouya saka ini ndoti kuti ndondoita sei apa usatovaziva kuti chiro chinopinda kuti chinoshandei pamunhu hanenge yakangoda kutya zipa kuti hafokofo ndoona zvoitika koyo hauna kutya here zvinobata zviro zvi iyo chinhu chasari chandira pamunhu hauna kutya here hauna kutya here kunobata zviro handina kuzotya zvekuti ndandototya kuti ndoryiwa nechinhu chendisikazivi kuti chinhu chechani dai ndine mwana ronarunondai vanhu vauya nezvinhu zvakaipa ndine urombo wazukuru tine vanhu vauya nezvinhu zvakashata pana mishonga yakashata mari nditorere mushonga ndipira vazukuru vageze maziso nemaoko mabva upi bhurauya tora mushonga ufuratidzo upe vazukuru vageze maoko botswana kurumidza maya muri vangani aiwa hamusi kubuda kutiti dati mupiwe mushonga mugeze ikoko muri 3 iwe nemurume wako nemwanasikana kamusikana kasunga chiduku so ndikukuoneka pagirazi yangu sekuru ndikukuonai pagirazi zvinhu zvamava nazvo hazvina kuchena kurumidza nemushonga furatidzo wazukuru wageze maoko muende pamota naye muimwe mungoitenderera mudzi wakono sekuru bane kurumidzai uyai nepanapa mutore vazukuru vamuende navo pagirazi iwe musikana usaise matv kwano matv asi kuda neuri papo pagirazi yenyu makamera asi kuona iko hauna kuona nyoka ichipinda pasofa paukaenda pagirazi hauna kuona nyoka ipinda pasofa here yanga ine mavara so ndine urombo gezai maoko mvara gezai maoko munokaru onda basa reiwe chiremba dokta apo zvinowasangana atagiri kusitasvo tv haisi kuya ikoko ndikutora ndiri kuno mwana wako ngai musikana ai mune mwana musikana wamaya naye gamanyeka atikasiri randakareva mari mwezuru nanhasi chiri kurireva hanzi dare rangu randakabvirana naro kare nazvino ndichiri kufamba naro vazukuru pamberi penyu sununguro mukati meropa renyu nai kuti mukwanise kuponeswa zvimwai mvura mutsoka zvimwai kutsoka kwenyufumani kaite nsodzi chitova yaonde kurumidzai vazukuru tisati tachema manganifwaka udzorikanda kuti padechizo ndifuna kupepa 3 kana 4 mangani sigaro konzani manobra sigaro gakani 5 or 10 sigaro va apa vamugosa ndari kumupata maporo kukwadzura kuika pasi kutsogoro reva hanzi iwo taura pese paukamurova ndari achidonha pasi uchimubata maporo uchiyagwina uchiyagujura uchiyakanda kwamaporo ataura zvinhu zvanozoitika zvese iye ndiye akandibata so mwaya mazi kutsoka kwako ndokubva adai gumbo ndobvandajambira so adzokera ndokwenda wapagara moto yako mwaya utenderere sachi wati hazviiti saicho changa usingazivi chinoshanda basa repamunhu ichocho ndochaukabva watitengi icho chindakachiti hana yange yakaroa chachakakura sei chimwana chakakura sei chakura nokuti wanga baba changa choitawo savavo chakakurudza chanzani wako vanga akurawo savavo vakamira kana vakagara pasi vakamira vapi tida kuvaona vakamira mira nyara iwe uyakuno endarisa tongakura sei changa chikakura sei ita so kumberi kumberi kunengoita nazocherekedza iso munhu wanga achitya akurukitira wasi denda ndakazvirya ndaiti nazocherekedza ino ndaitya chachida kura sochi
chachine tsinga chakamira mira handina kuzocheretedza sekuru ndandotya muchiruma chandandaona kana kubhenda chaniso changoita hapana kwidza kwese. Okay. Iwe wakabatiwa kai iwe ukagara pasi apa wakabatwa kai nyaya yako ndesi nyaya yako ndei yokuti pamushawo panenge ndakangosongana nomumwe murume akati pamusha pangu pakareruka padokiswewo ndobwaita sei ndobva ndamutora ndobva arovera right paisa hoko chakatanga kutamba tambudziko mumusha chii kubva pamusha paroverwa hoko pachinzi vakareruka matambudziko akatanga kusangana nawo ndeapi ndo pakazofa vana vangu vangani vatatu saka wakauraya kai bozi n'anga yayo yatsigira pofiwa saka auraya ndiani vakazofa manje ndinati auraya ndiani ndingati hangu ndini kwete ndingati ndini kana kuti ndingati simukaendako ndini kana usiri kuziva akakonzera kuti vana vafe simuka uendako ndini akakonzera kuti vana vafe ndiani ndakatsvake gona ndini ndiokatsvaka gonaka ndiokauraya ndika ona mukadzi akazobata mukadzi uyu pakabata maporo kasati aurora naye ka ndizvo makazobata gona maane mukadzi kudzikira pamba wane mukadzi ka ndizvo ndizvo kana mwana wakafa vaningi nawo matsikoma ndieneni pomerai natatenda natangai pomerai tatenda tangai ndine urombo apo here kumushanda kupi pagutu pagutu pachin'ai dare munotora zvikwambo zvimuena zvandiri mune moto yekufambisa right ndicharonga nyaya yemotikari motora zvikwambo zvimuena zvopi ndizvo here haina seku ndicharonga kuti paonekwe motikari muende kumba kwenyu ndoda kuti munotaura zvikwambo zvegona iroro riuye pano manzoera zvoto pane moto akacherekwa ndichakuudza iri munoita sei naika handiti gara ene mugara pazuva sumuka tigara tiende pane vamwe nasizori kubata varoi chete sumuka vamwe havazoda pinda pane mativha rukawo uyai kune ungwandu wenyu ngatifambei tekai kutekaira svikaenzungu nematako kwiye auri kuona munomida munogarira kusaidi kugarira mungotaura nayo nyumu kusaidi uyai kuno iwe iyo muroyo yacho ngayo ngakwiye nzungu vanhu vachiona kana chida kuti chikwiye nzungu nematako apana kuna nzungu dzinokuyiwa sei izo kukwiya nzungu kako kwiye aiwa nganomberi akwiya nzungu andefamba kwiya nzungu kwiye ndokwiya nzungu aita kwiya nzungu nematako chigara baba wapedza kukuya sure dzakuyika here nzungu apa dzatsetsa ka dzatsetsa usare